So Alderton is back after 60 days of being silent. He did a live on Instagram and Kurko Farwa one Markunyatsoratidza kuti vamvamuswa has revealed that he has a new album with 10 tracks rinonzi Musoro Wenzo, which is set to be released this coming Monday. Vamuswa dangoti mungonzwa mbichana kuti hoyo adzoka. Sorry not to actually go back kuma zvandaita zve. Hey, music ipiko iri kuburitswa muZimbabwe bro, like mukuita sei? When the silent was a way of getting people's attention, and attention yacho aiwana. I don't know what you guys think, but ndaona Monday ta enjoy. I've already fallen in love with Nikanamata featuring Felinandi and also Hora featuring Saint Flo. Lineup yake zvake akagona kuchuzana Nyasha David wese. I feel like album iri chanakidza mukomana akashanda 10 songs at one go. Monday chinenge chakachaya and pano pa YouTube chaona zviri ma views kuti anenge akawanda. It might work in his favor. Silence yese iyi zvepamuromo dai ambosiyana nazvo amboita munhu kwaye. He promised us nofunga manzwa first part yevideo yandakuratidza kuti atoti ndinoda kumbosiya zvandaita. He's coming back a better man, which we trust kuti haazoti disappoint pamberi apa, because mukomana wacho tonyatsomuziva kuti anomboita dzichimbodambuka, anomboita sei, amenoti anombobatwa nemweya wakaita sei, but he looks very clean. If you notice kuti mukomana asimba, he looks very clean, like munhu asiri kutomboshanda walitena kamwe kahunhu kaingoita so akangobaya live aibva atongotanga kupengereka and aitongoratidza kuti akadhakwa, but face yake kana manyatsoiona mainotisa iri kunyatsoratidza kuti mukomana is clean. Nehere yabrega itiona kuti achaitaura here kana kuti ichangoramba yakangonyararwa kudaro. Dzanzi dzatova 60 days vanhu vanga vachikaunda vanga vachitoti dzatokwana 3 months ipapapa. This album is going to trend. Musi weMonday aiwa album rinenge richirira iroro. Regai tione kuti zvichanyatsobuda zvakanaka here as he is expecting. Zvemakeni dai mambomira vanhu mambopawo mukomana a chance. I feel like timbo attend show yake very peaceful, not kuti timutsikirire tite sei, because vanhu violence vanoida singatomboite. Overally zvake mukomana ari kunyatsopromisa kuti everything is going to be well. Zvinhu zvese album hanzi music ipiko yanga ichimbobuda akanyarara zvake petse apa. Minoti ndeipi iri kutrenda, mubatsire kuti Japreza here. I don't know kuti ndeipi yakasara ikatrenda asipo, but album raJapreza richiri kurira here. Album racho aminoti chichiri kungoitika ringe rakangorirawo 2 minutes. Aminoti zvikuitika mazuva vanhu vakangobuda maalbum avo anobva atongoluza value tisati atomboenda kupi chaiko. I like kuti asimba, is looking more handsome. Mukomana ari kunyatsoratidza kuti he worked on himself, and hatisi kuda zvekuzoti album rarira ozotanga futi kutukana nevanhu mastreets, because isusu kana tichitohypa munhu kudai so katini tichitoda kuti vanhu vave like with a positive mind towards him, but iye akazotirasisa then achazivawo kuti tinge takufanira kumuita sei. Ambopiwa chance nevanhu zvepamuromo ngaambosiyawo asiri vamwe vanhu. Iye aconcentrate necareer yake. Zvikunyatsoratidza kuti mukomana anga achishanda, because there's no way anobudisa 10 songs in such a short period of time. Changosara ndechekuti tinyatsonzwa kuti 10 acho iwawo did you really work on them, because akasatinakidza futi totongoti mukomana chiko changa ari pasilent kudai. This might have worked in his favor, because the hype that is there and the excitement that is there, people are so excited. Live yake Instagram chaiyo went viral in like 2 minutes dzaangouya idzodzo. Mukomana adeliver anyatsouya akaita 2 something close to 3,000 views. Vanhu vanga vachimuona, and Instagram data munoziva kuti muno muZimbabwe hatina, but people showed support yekumuona. Excitement iyoyo ngairambe iripo, ngaasati disappointed, because tatongomirira kuti mukomana auye nezvaanga achingoita pese apa ndo zvatangomirira. So malives ake seemingly adzoka. Regai tione kuti malive acho asiyana here nekupengereka kwaaita. Let me know what you guys think. Album iri kuya nyowani, muri kufungei naro? Rikuratidza kurongeka here? Let me know in the comment section what are your thoughts. Wasara subscribe, please. Chachikumbiro.